Kadi muri yeZimbabwe ndinoitwa Prophet T Madungwe, the currently heavily army commander. Nditika tiri munyika yeZimbabwe. Regai nditaure pane zviri kutenderera izvozvi. Pari kunzi Prophet Madungwe vakapa prophecy pamusoro pamaititi kuti vachaita vana 2 kana kuti ma-twins. Handisati ndambotaura zvinhu zvakadaro. Munoenda pana Prophet Madungwe church page paFacebook, haitomboripo kana udaona kuti ndizvo here. Saka handina kupa chiprofita ichi. Vanhu vari kutandisha Prophet Madungwe kuti vasaparidza evhangeri vachinyora zvinhu zvisizvo. Saka ndambopa prophecy pamusoro pamaititi. Saka prophecy yatiri kuramba kuti hatisisu takataura. Vanhu vakangotora picture rangu vakataga picture rangu vakanyora kuti Prophet Madungwe vaiso picture ramaititi, ndobva vatonyora zvavari kuda pamusoro pangu vachitarisha zita rangu, but handinakupa prophecy yakadaro. Page yedu Prophet Madungwe church page paFacebook hapana, even paWhatsApp number yedu makabvunza munoona futi zvepasina. Munoenda pa 0762311556 monyatsobvunzawo zvimwe zvamendisangana nazvo kuti tiisereta zvitaura ndatisi, because social media vari kumaketa, vari kuisa maadverts avo vachinyora inini kuti zvinhu zvavo zvitengeseke. Saka vanhu regai kutenga zvinhu zvakadaro nekuti maadverts akadaro. Tangai uyai kwatiri susu varidzi venyaya monzwa kuti ndizvo here. Kana maprophecies ari pamaplatforms edu pandataura, kana kuti mainterviews andoita nani Ango Saindi nevamwe vakasiyana ndo angu chaiwo chaiwo, ainenge iri mavhidhiyo noti zvimawritten zvese izvi. May God bless you all.